first thing ndoda kuti kumata kwamadedido nekumata kwamai vake vakazvara zumwa premature gava mwedzi rakaita samadedido yo. How can you claim kuti hanzi wakapedza neni yet I met you through Hulengendi? Do you even have a picture with me risina Hulengendi? Hauna, but makangofanana na DJ ino. Why maisa zvitaura pamakatanga kunetsana? Munenge maona kuti makurirwa mubva madotry kumakisa munhu mukunzisisa. Ndo zvakaita futi DJ ino. Indakamuziya through Hulengendi. Asi anoclaima kuti hanzi akadanana neni. Tutoshotu akadanana neni kupi. Number 2, madedido. Hauite interview kudedza Zigo. Zigo it's a platform yekuti anima subscribers more than 500,000 per YouTube. Chozoti ma socials. That's a big platform to market yourself. Then iwewe unaenda ku podcast kunotaura nezva Hulengende chete. You don't even market your music. Kuita interview 45 minutes uchingotaura nezva Hulengende. You failed. Yet iye akataura nezvako pa interview mukupfura akati madedido ndakamnyorera ma songs. Anditi unaenda ku podcast kunozvi advertiser. Wobva pa podcast ipapo nemafans like ngende unonga usingamzivi. Pakaenda kwa Ola akatogaina mafans because akaona opportunity yekuzvimarketa kuratidza vanhu rimwe side rake achitaurawo mindset yake kuti vanhu vaunotaiwa. Munhu akatongwara anototaura zvinhu zvinonzwisisika and stuff like that. Akaita futi imwe interview na Zigo akazvimarketa akataura about zvinhu zvakawanda stereki. Iwewe interview yako yese yange iri ungotaura Hulengendi. Number 3, the reason why you are bitter, it's because imimi makashandira mahara pamakarira pacho. Hamuna kukwanisa kuita mari nemusic. Haipi yako madedido yo pawakarira pikakuya kuzikurira wakaenda viral. Ukunzwisisa. You can spell haugona unyora. Kana ukanyora unonyora zvakabatana. Hauna Facebook account, hauna TikTok, hauna YouTube, hapana chaunacho, ungori mata. Hauna zvinhu zvese izvo zvoma apparatus yekushandisa kuti uwane mari nemusic. Ndo zvinotoradza kuti music yacho wakatongohakira utoinzwisise wanzwisisa. Chiri kukubhowa inde chekuti ngende ari kuwana mari nemangoma. Wobva watanga kuti ngende ndinomukunda kuimba hang maworks ngataure ndikuburitsa video musi Friday rakasponswa na Passion Java kuita mubatanidzwe yevanhu vakapera. Passion Java yanotonyadzisa kutoti hanzi ndikusponswa na Passion Java. Munhu akatoperawo zvake kusvika pakutizwa nemukadzi. Kusara usina mafans zvese nemukadzi munhu anofanira kusarawo newe achikusupport akatiza. Makuita mubatanidzwe yevanhu vakapera kutovhura company. Iwe wakutoitwa managing director wecompany tapererwa stock exchange. Tapererwa football club kuita mubatanidzwa cooperative yekushaya yevanhu vakapera. Au compete kuti hanzi ndiri kushuta video rakaipa. 1 video rausina kubhadhara, 2 risina charuri kukuwanisa because video racho rikuiswa pa account ya Passion Java. Ende masongs ako anotaura kuti hanzi mahit. Attack ma Japanese yacho yakatoti yawakanyorerwa futi wakanogova. Wakaita collab na Enzo Aisha. The moment kana ukaita hit 1 zvakafanana ngende. Akaita hit fadza madzimai achiri ne hit 1. He started getting bookings kubva musi oyo. Why? Because akaimba ega. Iwe manje kana ukaimba song yako ne big artist rakaita sa Enzo, watori mutsa zvekuti instead kuti vanhu vabhuke wewe kuti uzoimba Attack ma Japan dai kuri kunzwa wakaimba wega. Avachabhuke wewe vakuti zviri nani tibhuke Enzo because Attack ma Japan yacho anokwanisa kutongoimba. Oimba futi mamwe masong chi anawo. Apo unongoshidada nekuimba newakoma uchifunga kuti ngenda ana access. Anayo but haadi because atidi kuimbira mahara. Anoda kuimbira mari. Anditi video rauri kudada naro kuita rekusponswa. Song yacho futi ndiye kudzokorodza. Meaning haukwanisi kuita mamwe masongs manyowani. Ngende masong akana hompo vaya. Mukatonzwa hompo ne Attack ma Japan unotonzwa kuti mapatana ngende. Waiziya. Masong ngende anokwanisa kudzokorodza masong ake kudara but ane mamwe futi manyowani. Iwe uri kuramba uchidzokorodza masong because hausisina zvekuimba. Saka iwe unofanira kutongokumbira regerero kuna ngende ndi baba vako pa music wodzidziswa kutsvaga mari nemusic because ma hit song acho aunoclaima iwayo. Hasi ma collab. 1 collab yange tongori yako ndiyako na Enzo. Mamwe esana manake ana bata. Ndiashoni. Shoni yayo yanesa masong pachane pake. Iwe wechero kuti upiwe split. I'm not even sure kuti split racho notorize kuti chi. Iwe ukwanisa upiwa kana split because hauna DistroKid hauna email. Uri kungoimba wopiwa ka $400 uti ndiri kurira. Ndaimba nemunhu anopisa. Waimba nemunhu anopisa. Iye acharamba achwana mari nesong yoyo forever. Iwewe maybe uchangova notuma bookings but time iri kufamba achizorambe chirira. But at least unoramba uchiwana mari through internet. There are so many digital stores ekuwana nawo mari every month nemusic ana Spotify ana Apple Music ana Audiomack YouTube chi but iwewe unofunga zvaizvezvi because zviri dofo through nyaya yekuda kunzi unoda kumanagwa like izvezvi uri kumanagwa nekambwa kaya kanonzi Maluva. Haumanagwe nemunhu wakangwara kudarika madedido. Ukunzwa ngende masong ake ese ma hit songs akamemba ega ende mazhinji acho ari pa page pake. Iwewe unotaura ndakanzwa uchibvunzwa na Zigo ma producer ukari ningi shame
kudada nekuda kuti anzi ndiri kurekodwa naspirits. Iwe uchidedzwa kunzi uya kunofanirwa kunge iwe nenyaya yekuda zvinhu hamudi kuita zvinhu namadede munoda kuti vanhu vafunge kuti muri kuita zvinhu munokorerwa. Wabva wamhanya kwaspirit kuya kunorekodha song yaye hauna kamari yekumubhadhara. Song yaye yobva yaiswa pachannel yaspirit haisi yako. Pamwe wangopiwa kamari kefuel wototenga madrugs ikopera wakutotambura then wona munhu akaita sangende achieve so much in a short space. That's why muri kurwadziwa ende mucharamba muchihotsira. Wakanyorerwa masongs naUlengende just appreciate ipapo pawakanyorerwa pawakanyorerwa masong haudade nevidhiyo rausinokwanisa kusponsor. Ulengende mavideos ake anobhadhara, he pays for his music video. Anobhadhara mavixeni, anenge ane mavixeni kana 3-4 anobuda pavidhiyo anomabhadhara. Kunzwisisa obhadhara futi director, obhadhara mari yakwadhauti kustudio uku kunobhadharwa per-hour. Obhadhara producer opiwa song yake oisa pachannel pake. Ndo kunonzi kushanda. Take notes instead of hating ananova. Mari bookings shoma than mari pa internet. Ngenda kanditengera mota ni mari ma royalties yanowana pa ma digital platforms ake. Saka iwe chikutongoitika apa pande chekuti uri kurwadziwa. Then another thing, you must not compare yourself to Ulengende, because Ulengende pepe pakabuda sadza madzimai makabva maenda kana ino unoziva zvinoita maenemies angenda anotoseries vanofoma kutobatanidzwa neruvengo rwemunhu motofoma kagroup kanamba kuti magroup twemafu makutoita kuungana kurwisa munhu kutofoma ushamwari. Pepe makabva maenda bva manoimba kwa DJ ino handingafadze madzimai ndisati ndafadza amai vako iwewe ndovanoda kufadzwa newe because ihure rakapusa. Ndosaka wakakurira kumusha iwewe because vaisa kuda nepamusana pastep father vako. Wakakura uchigara kumashingo madede ukatozoya kuHarare wakura nekuti amai vako ihure rakapusa. Step father vacho asina mari futi watadza kugara nevana kuchitungiza vanhu vachigara kumusha nenyaya yekuti vanokoshesa varume ende mai vako ndo vanoda kufadzwa because ihure rakapusa havana mari. Ulengende hana chinhu chaanofadza nacho mai vake. Ngende chinhu chaangachoitire mama wake maybe kutongovatengera kana ngende anotovatengera like zvinhu zviri maperfume mabags ndo zvinhu zvaanototengera mama wake because zvese vanazvo nejewelry nene because zvese vanazvo. Saka iwe vamai vako ndo vakapusa ndotengerwa pitcoat nemwana wakazvara pakuti she's a confused cockroach ihure rakapusa. Mai vako anonamata magaya iwewe ndo vamwe vakavatwa. Saka usazvikombere naUlengende, siyafa dzemadzimai because amai vake mene murume wava nemari vakangwara havasi hure rakapusa samai vako vakaroorwa nemurume anopisa. Saka havazoswere vachitarisa kuti hanzi ndoda kuchengetwa naNgende hapana chavasina murume wavo vakatovatengera mota. Saka havadi shuga kubva kunani kuna Ngende. Woenda painterview paziko tanzi hema loti ndakapedza naye iwe siko musinganyara namadedido waisauya kumba kwedu kwasipinde uchirara pasi uko. Ngende ndiye futi aitotaiwa mufana wangu chichi mumwe wangu madedido what wakutanzi hema loti ndakapedza naye hauna kuenda kwaSparks ukati maloti ndisisi wangu. Iwe wakadherera mukomana wangu anditi inini ndiri munhare lawyer ndikati handitaudzane nemu isusu kuno kwandizoite zvekutanzi wakatedzerana naNgende saka zvinini munhu anodherera mumwe wangu itori enemy yangu. Ndodana nemunhu anorara panzvimbo yetebho unorara mudining kamadedewe unorara mudining. Munhu wawakadanana naye ndiColorful akakutiza achipinda mumota mumanake. Colorful wacho iyewe kuti udanane naye wakatomuona kwaSipinde umba kwedu ukatomunyengerwa futi naNgende chero hure racho rinenge Colorful iroro haukwanise kana kutorinyenga unotya kuti ayeye ndosaka ndisingabudise mabhebhi unomuwanepi kwewe uchishandisa Tecno. Jana anoda superstar unofamba netsoka zvobatsirei kurira usina kana senti. Last week kwakaitwa birthday rangu munhu mutapa kuClub Begola. He was on stage but Ngende akangopfuura ndobva atodzingwa pastage ndosaka ari kuita bitterness yaari kuita. Ndakadana namaloti une kana picture uneni tiri 2 kana kuti mapictures ese andinawo newe ndinenge Ngende anenge atoripo pakuti ndakatokuziya tiri Ulengende ndasingakusiye. Ndozvamunoita kana makurirwa ndozvakazotenga futi kuita DJ ino ko munodi ungogara mangozvitaura semataurira akangoenda ati Ngende kuti ndakakunyorera masong ozotanga kuda kutaura nhasi kunyepa zvakapusa utanzi munhu airara muimba imbo yet baba Ulengende hapana munhu asingavaziye. Ulengende mwana waEddie Manize, he comes from greatness asi mwana wehure Ulengende iwo ndiwe imbwa because baba wako havaziye ndozvakaita kuti ukurire kumusha mai vako vakatanga kudanana naStep father vasina mari. Saka mukaona Ngende achidya mari yake munotanga kutsvaga ende Ngende is a hard worker. Unotaura kuti Ulengende anopenga yet akatenga Benz 16,000 akatengera mukadzi wake Aqua 9,000 hure iroro rinonzi maloti. Imimi chitotsvagawo mahure akaita sana maloti pamwe mungaite inspiration nemotivation yekutsvaga mari siyana nezvekudanana nevarombo. Unonzwa mbwa yaya inonzi kona ngale inogara kudhiuko kunobhadhura rent $40 per room. Mufana Ulengende chichi munotsvaga mari seko muchibhadhura rent $40 uchigara nekamukadzi kaya karwa hivi kaya kanoita basa rekubika sadza. Hamufe makaita mari because munoita vakadzi tvarombo tunokwanirwa
kunzwere saka musaboeka na ulengende because it's forever elevating mova matanga munoona ngenda achi motanga tara zvema drugs unge musinga mapute zvitori nani kunyarara pa podcast yacho waitotadza kana kusimudza muromo ne dry mouth waitadza kana kutaura ne dry mouth mova mafunga kuti muchafarirwa nekuti muri vanhu vasvino asikana chamunokunda ngende idzungu nekuma eslika munoda kunzi muri kuita zvino that's why mene dzacho dzamuno eslika dzisingakupei mari because munokorerwa nezvinhu zvisina basa saka muchamama nekushandira mahara mukatoita character yangende yekutomisa vanhu kutomisa madhara yaka pamwe munotoendawo kumberisa ngende but muri maeslika ende hamumbofe makabhadharwa nemapromoters because anokuone kuti munoda zvinhu saka mupe makapiwa mari kunzwisisa problem yenyu munonyanyoda kusimudzwa stereki munhu anotaura kuti hanzi endiri kurira yetu chiri kuita zvekusponswa mavhidhiyo napashwe njafa iwe ulengende kubva paakarira shamwari muna September ashutisa more than mavhidhiyo anotodarika kana 50 ega nemari yake ine vanhu vaakabhadhara ungataura kuti ulengende anopenga munhu anofamba nemovement unoziva kuti kumovement kuno kumunhu wese anobhadhara that's why tisinganetsani zvenyu zvekunetsanana nagora zvezve inyaya yekuti munochaja nzungu ndosika muchinetsana inyaya yekuti mari inenge isingakwani but you can never yoti hey ulengende azoburana na director azobukana na DJ azonetsana mali wati nenyaya yekuti mari inokwana. This is a fucking movement. Kana zvezvo zvekuti unenge uchinzi hey awirirane namweni nanatete inyaya yekuti mari inenge isingakwani shamwari ngende anenge achitoitisa munhu wese tanda movement revanhu vanenge vari soba vahombe futi kwaari but vanenge vachitozoita iwa chibaba ichi pakuburwa dhanzi tutorarama it's a fucking movement vana spina vese vaya unaona vakajoina movement vanotobhadharwa is creating employment maproducer chaiwo mahomba umaona achiyosomurekodhera kumba because anobhadhara haarekodwi mahara. You sell your future for $400. Opiwa $400 na shoni wanzu yatimbe. So nyoita hitiwa unachauri kuwana wawana ka $400. Wadzo kapana podosho unongo wakapenga. Wona mwe mnarikita marini music instead kuti kukumbire kutopinda movement udzisko uchaga mari ayewa you want to be a hater. Muri nyana mchombozi yoti mangomani mari. Kozi mukuita zvinhu zvamusinganzwisisi. Murungoita for the sake of kungonzi ndaita. Muchitedzera. He ulenge ndanorwa ma drugs. He ufunga kuti ndo kufarirwa. Kufadza vana hakuna zvakunokupa. Daunyebo janzi hey nina ndirema iwe haurema drugs iwewe madede iwe watotadzotara ne dry mouth ende kusimba kwari kuita kwechi Down syndrome kwemunhu akakura asinga vane chikafu ari kuvhunduka chikafu kufuta kuita chibaruma ngende afaka simbiswa nekutani tumari because agara kubva chirari mudika ngakatepfura uchitaura aenda ukwanisa kutenga bega chiko chinonzi bega imbwa iwe haukwanisa kutenga kana Nissan Days zvako kuti uendese kushow musi wacho maida umamisa ngende akaona ngenda pa live kwa Simplex akauya nekombi yevana zvidaurwa ulengenda akatadza murwa because ngenda ndinganaona kwawanda ndo patava tazoenda upe gola imagine energy yachamne mchisa mzvuzvu kumama ndo patikabva tenda upe gola mukadzimba pa stage uko mukatanga kutenderera pape gola payo ngemwoyo china munhu wechikombi chamamuna achakutiza muzofona gaya kutaura zvaJava kambo kwake kanonzi Java kakapera zvinotonyadzisa kutaura tanzi ndikushanda napashwe Java zvinotonyadzisa kushanda nemunhu akapera iwe ende urikuona chine kuita kuti musaite mari nyekuti futi muri greedy tona fela yuti tete mune muchitubata rafu urikuona saka iwe madede uri stupid to a point yekuti unotozviitira utsinye pakuti unochaja mari shoma because unenge uchizvifungira at least unofanira kuita movement mwana wamaindi wekuti mari uye ukachengeta vanhu vakawanda unotochaja mari vakawanda automatically ende ichitobuda but inyaya yekuti mimi mune badness dzekuda ukuru vanhu vanoda ubaba unenge uchida kusiyanisa kurura kweana gorewa na fela yuti unenge nana maluvo unenge usingada kuti vari smart ndiwe wega unenge wakachena ukamboona chenere inenge yakaita vafanhu vangeenda nalosko vaya matracksuit waya anototenga $100 ndiwo matracksuit anongovatengera mwana wese vakatotoreswa mapassport losko akabva kutotengerwa ndandi iPhone yeti basa rake ndekutora mavidhiyo chete se Alec ndiwo director each and every video raunoona rinobhadhara is booked and busy ende mira ndichikuudzai kuti wai mucharamba muchirwadziwa munofunga kuti mukauya muchiita ueslika muchi hey isusu hatirove madrugs hey tiri vanhu vasvina ataure zvinyadzi seko musina kupiwa mari natagirei madhara aya atombode maeslika aya anotofarira vanhu vakoma musoro because iwo ndo makarekta avo madhara emusangano aya vanhu vakatoma musoro vanhu vakabata futi vakarwa hondo vanotonakirwa nemunhu akoma musoro that's why meitoona kuti aitofarira huliteni vanotomukira chikarekta chake icho chocho saka imimi mucharamba muchizvikompresa muchingozvimba mira ndikuudza kuti waingende akapiwa 10,000 because he's a bad man hard worker panoshandwa panapa kunzwe here hard working artist forever in the studio forever planning zvese ndiye antomanager movement rinerende mari itopinda even mabookings angu cheo anoitwa nangende kudzidziswa kwandakaita kuimba nangende ndosema madzidzisirwa wakangoita kuimba nangende iwe libo liku art kamadzimai aikendi kaya the list is endless
seko musiri kureleasa mamwe masong mukuramba muchingodzokorodza masong sei tsvagai akaunti yakanzi Techno Kambada muende munondoranga restera ulenge ndere kudhara muone kuti masong ese amadeda hahako here kuYouTube iyoyo akatorekodwa ekudhara ngenda akatanga kuimba mwana mudiki ende ana producer wasina kushanda naye chero kuChuspo chero kupi nyengoti mukana nenguva zvinoita sei zvinosiyana saka imi mandikunyebere mucharamba muchihotsira ndosika ngenda akatopiwa 10,000 because akaronga album launch iwe wakwanisa kuronga music video cheo unomirira kuti unzi he video yaitiswa naNingi he yasponsor naZebzikira yasponsor naTinashe Mutarisi ndokuti unzi waita video akapiwa 10,000 yaya because akaronga album launch as an independent artist zvitei muono tampiwe mari here saka zvinhu zvamunoda kukoshesana nhova zvibatsire because hazvina zvazvinoita sei hazvina zvazvinokupai hauna mwana hauna mari hauna mota you walk around on foot and talk shit. You are a walkie-talkie. Urikamba kwake munhu otaura tanzi he ulenge ndano bleach iwo madede ndiwo mumwe vanhu vasitori vatema but inyaya kufamba netsoka uchitsva nezuva no skin care routine unozora kempa inozorwa nemhuri yese mai vako vanoroja mu 2 rooms kubva urira unongobvira watama wakatizirwa nekamusikana kakasvika pakuenda pakuti kekuzira murodhi kazotizira kakaona pane nhamo paanobva katiza wakaitirwa interview murodhi wakamira kuti uende kuna Zigo hauna mari hauna transport hauna mota hauna mari drive kuti unoitirwa mba menyu hamuite because unogara mu 2 rooms wouya panapo utangoda kuti hey ulengende put some fucking respect on my men's name bitch hauna zera na ulengende madede uri nyana uri nhova sit the fuck down. There's a fucking movement mwana mai ende ngende arikupisa ende acharamba achipisa ende vanhu vese vakamusurira muchamama munodzidza rini inini ndiri kutova na separate bookings separate deals yet ndakadziswa nangende kuimba it's because ndiri munhu anoappreciate kuappreciate munhu nekutenda kusikureruka mwari anotokuvhurira that's why I'm making it as an independent artist nditobhuka darika iwewe madedido uchitondikunda kuimba kudaro but inyaya kuti muri mhata mune brains akadhakwa munorwadziwa muri vanhu vemahure muri vanhu vevaroi saka amufe makaita mari nemusic tangai machinja moyo yenyu moziva kuti mukushandirei kwete ungoenda kuri kuenda mhepo hauna kana song 1 zvayo iri paYouTube pangu oya pana kuda kudai ye ndorekodwa naSpirit ye iwe chero ngenda zvida tonorekodwa kwaSpirit mahara angatoende but anenge achicalculate kuti mari inochajwa naSpirit kurekodha yakawandisa rega ndorekodha naNingi ndiwane song yangu but usafunga kuti access yekunorekodha mahara hana anayo but haadi because anoziva kuti kushandira mahara imi makafana naLobengula ukunyengedzwa neshuga uchitengesa nyika kugova chipo masong ekunyorerwa futi wakuite kugova saka ngenda atadze uzvimba pakadaro he madhara edu he kuUK he kupi he ava kuzotuka manesi aid kwaiwewe usingamatuko ese usiri kubhukwa kuUK kwacho nekuti urimbwa being nice imi mana madede munoda kunzi muri nice apa muri vanhu vakaipa being a nice person hazvina zvazvinokupa it will only make you get used mushandiswa nenyaya kudonzi uri slow self esteem uda kuita ka yes mem kekufadza vanhu character yange ndoitori right because inotomudefenda kuti asaitiswe tumadhiri tomutonono madhara afaka kupai mari dzanopa ngende because munova eslika hamudi kuita zvinhu hapana mimi munoda kuchengetwa munozvononge charity case wotomira paZigo pepe wototanga kutotaro tanzi ini ndiri kupedza video rangu randakasponswa naPassion Java musesa futsek video iroro rinenge riri pachannel yaJava upenyu hwese munhu atotsvaga mari uye atopera rinenge riri pachannel paJava upenyu hwese achingowana mari iwe wangotengerwa tu hembe twakashata futi tusingatongodhure ngenda nopfeka hembe dzinodhura mwana mai ngenda nogura tracksuit yeNike Adidas chete suit anopfeka yakaipa ye100 plus kwete masutu yenyu nanakona ngale $30 anopfekwa naNashadaya oya panapo tongorera yendo nzi madedido ndakapa ulengende zita iwe ungape munhu zita rekuti ulengende wobva zvitika madedido make it make sense libo yakanyorwa mangoma ngende seko musiri kupisa sangende kana muchizviti makapenga sei makapera because muri mata ende mucharamba muchihotsira chero musiri muchoyazi muri kugomerana madedido ulengende ndibaba wenyu mudiki kwamuri but he's achieved so much in 6 months. He's achieved a lot of things zvimwe zvatisingakwanisa kutotaura pano vanzwa ndibaba vanenge mahobho vaya atochinja life dzevanhu vakawanda including myself so put some respect on that nigga's name mwana vai chimbomirai muri nyana ana madede musarwadziwe Michael ndimambo ende hapana chinofa chakachinja waiziva ndoseko chitonoti anototeerwa nevanhu vakawanda munhu anopenga anoteerwa nevanhu vari soba wakambozviona kupi kana foni hauna unoshandisa Techno sikewo kana uchishandisa Techno zvinotorewo tamai wako vanotoshandisa kana inonzi chiiya mobiseo
inini ngenda atonditengera gunda refoni 17 iPhone 17 iye akatozvitengera 16 Pro Max. Pari kuitwa zvinhu pano. He moved us from the ghetto tagara uptown kwaanobhadhara rent ye 1k. He secured a residential stand for us. Imimi munei vanhu vemahure nekuva kumberi kwenyu chamunoziva kufamba netsoka nekurwadziwa nevamwe vanhu. Godo renyu rutopita sekshanda muchamumama kuita kamubatanidzwa naJafa kweko kaJafa every interview hevulengende futsakewe kamuprofita kenhema kumhata kwako newe futiwe basa rekusungisana nevakadzi. Madedido futi ngende pangari kusota akatirovesa kuchitumbisa akati mamsisa inini naindika waitirovesa chii kusvotwa nekuti takatanga kuisa gokoro kuti unodherera ngende saka zvito tirambe tichisekererana newe ndosika wakati maka funga kuti tiri maeslikers sewe une basa rechikwewe handiwa itonyorerwawo masongs nangende kambwa kemunhu iye ndakapedza naye ndingadana nastudent ndotadza kudanana naticha wacho ndipengeke ndikafanire kudana nemuroja ngodanana kana landlord wacho nditaura kuti hanzi yeye wakapedza nani wemuyo. Plus ini mana madede munoona mbanje unge dhiri because mai wako vanogara mu2 rooms vanoroja mu2 rooms saka ndimi type yevanhu vaya vanofunga kuti madrugs kuti mupute mbanje munofanira kutanga maungana mohwanda moenda kubhesi nekuti wakakurira mu2 rooms. Imba yana ulengende yakakura zvekuti waitokwanisa kutoputa mbanje mai wake vasingazvizivi saka usataure zvemadrugs anoshamisira kwauri unomaputa wakahwanda because uri nhuva uri mwana nanhasi unongonochereswa mvura. Ulengende ndi baba wako utori mwana ngende uri muninina wamwana ngende because mwana ngende anokukunda uchena futi ulengende anokukunda kuimba anokukunda kuchena anokukunda zvese hauna kana hure rinokukleima kana futi aiye akasvika pakutiza kuti munhu anotizwa nacolorful nyatsoona kuti uri nyana ende uri mwana because unoteerera. Ngoende akakutibvisa tinji inenge dhodhiyo paukaenda interview wakaibvisa saka ukuteerera muvengi wako saka zvinoreva kuti hauna confidence unoraramira vanhu ungatoudzwe nemunhu wari kunetsa naye kunzi tinji ndiriniwo ndaibva ndatonoiwedzera zvoratidza kuti uri munhu ari wiki wakanoisa dhai wani tinji unonoisa tinji